Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzorera upenyu hwako uye nzira dzinokubatsira kutanga patsva nenzira ine rugare uye yakajeka. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, nguva dzinouya apo unonzwa sekuti upenyu hwako hwatsaukira, hwava kunzwa kurasika, kusava nechivimbo, uye kunge zvinhu hazvina kujeka. Unonzwa sekunetseka, kunzwa kuremerwa, uye dzimwe nguva kusaziva pekutangira. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzorerazve upenyu hwako uye kudzorera munzira ine chinangwa. Mira, fema, uye teerera mwoyo wako. Reset inotangira nekumira zvishoma, kutora deep breath uye kubvunza mwoyo wako kuti uri kunzwa chii chaizvo. Paunopa pfungwa dzako kuzorora, unonzwa zviri kuvhiringidza uye zviri kukuchemedza mukati. Brings awareness and emotional clarity. Tsanangura zvausingachadi muupenyu hwako. Kudzorera zveupenyu hakutangi nezvaunoda chete, kunotanga nezvausingachadi, semuenzaniso, kushushikana kusingaperi, relationship dzisingabatsiri, mabasa anokuparadza kana maitiro anokubvisa rugare. Remove confusion and clear space for health decisions. Nyora zvaunoda zvishoma nezvishoma. Small clear goals. Zvinhu hazvidi kuva zvikuru, tanga nezvidiki. Nyora pasi zvinoti: ndoda rugare, ndoda kutanga kufara, ndoda kuchengetedza mari, kana ndoda kuita discipline. Small goals building direction. Restore focus and hope. Chinja one routine that shapes your life. Routine imwe chete inokwanisa kuchinja life path. Semuenzaniso, kusimuka nguva imwe chete, kutaura positive words mangwanani, kana kudzidza skill imwe pazuva. Chinhu chidiki asi chinovaka simba repfungwa uye control. Builds momentum and self-control. Kumbira rubatsiro kana zvichidikanwa. Reset haireve kuti uri wega. Kurukura neshamwari dzakavimbika. Mentor kana kansela kunokupa mazano matsva uye simba rekutanga patsva. Bring support, clarity and emotional strength. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzorerazve upenyu hwako uye kuwana direction itsva ine rugare. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerutendo. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, kutanga patsva hakurevi kutadza, asi kusimba kwechokwadi.